Edison Mutungambewa ndiwe. George Maonei Madzikatira ndimi changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu ndoda kuripwa nemombe 4 nenungo dzako chitupa nemari yedare kutaura izvozvo ndiEdison Mutungambewa achitaura kuna George Maonei Madzikatira. Vanotinzwe eh, mukadzi wacho ari kweri? Ngauye. Mugare pakati. Right, zvakafamba sei? Zvakawandira sei? Pamusoro wangori musi weFriday last week ndakapinda foni ndauya kuno kuHarare kwati pasabhi chinotengesa foni yeFriday saka ndasvika kundatengesa foni katishuwa ma 22 mari dzangu dzakange dzapinda zvisasoitike mazuva ese saka ndibva ndatogadzirira ndakudzokera kumba kuva around ma past 4 mudzimai wangu ndopaakafona kusvika nguva inokuuya here ndione kuzokusirai sadza nekuzambura nekubikisa ndibva ndapindura ndikati ah nhasi handisi kukunda kuuya ndasvika paevidence pandatombomira mira zvangu ndichiita zvandaiita ibva tazosimuka paevidence takuenda kumba funga ndakasvika kumba zvekuma to ten ndichisvika kumba ndakasvika ndichiona mwana ari ega ari kuona foni atondii Ndibvunza ko zvanzi mama wake waendesa mapiritsi asi tinoenda anorwara. Oh, wabuda nguwai? Anga wabuda kare. Ndabvunza umwe baba zvanzi ah wabuda kuma 7 kana kuti kuma past 6. Ah, oh, alright. Ndamira mira. Ndaona nguva irikufamba munhu asi kuuya. Ndopandakati achirega ah, nditeere ndinoone mwana anzi aendeswa mapiritsi. Ndosvika kuye kuye ndakasvika vanhu vatorara. Ndotoenda pavharanda pasekuru waya waya hanzvadzi yavo vanowatsana wangu apa pane vanhu vakaita sei vanhu vakasvinura nda kutodzokera zvangu pamba pamwe chete pane panoitira vamadzikatira takishopu yavo ndakutodzika pamasteps epatakishopu pavo ndozvana ndopandakazwa vanhu kutaura Kutaura kwasi vari kutaura kuseri vandakutenderera futi vharanda rekuseri vananzwa ai hakuna vanhu ndozvonyatsokuteerera ndaswedera padore takshop yavo tinzwe ndomobuda mavoisi ndanyatsoteerera ndati apa ndimaitinoimba panguva iyoyo ndakabva ndangobata chiscreen Ndachidhonza apa ndachidhonza ndoda kuchivhura. Ndakuda kuvhura door, door rakanga rakanikwa nemukati. Ndarova kekutanga kechi2 ndopakavhurika door. Door richivhurika ndopandakamira padoor ndikati mazikatiri uri kuitei mukadzi wangu maiti memba uri kuitei. Ndopapasimuka mazikatiri vakanga ari kuya kuya. Vauya auda unoita sei auda unondibundira ndopandakamudzinga vanamubata vanamubata pauro. Vachitanga kukikiritsana paya paya. Saka panguva imwe chete yandaikikiritsana namadzikatire mukadzi aida kubvisa kuda akaite sei abude patamba ndakavharidzira mukadzi kuti asaite sei asabude ndarowana namadzikatiro ndarowana namadzikatiro ndatora bhodhoro ndamurowa musoro ndopakaona kuti hapana hapasina kumira mushe ndopakabva aenda uko mutungamira gara pasi tiite sei titaura ndikati handina mamwe mashoko andinotaura ini uri kuitei nemukadzi wangu zvikanzi aiwa gara pasi titaura ndopandakabva ndabata mudzimai wangu ndikati ngatiite sei ngatiende kumba ndakamubata saka kumubata kwandaita ndakabata bhachi bhachi riya ndakazona takavhurika zipi saka vakabuda panze takudzika masteps ndopakabva kumura bhachi riya vaita sei vaatiza atiza ndasara ndakungotaudzana madzikati ndopandakati handikuenda kumba ndikuita sei ndikudzoka pandaenda kumba pandanochinodzoka nachaimeni Chimuka tochi ndonyaya yaitira musoro takasvika tisangana wamadzikatire wakiya shop yavo pasisina asi panguva yakaitika izvozvo pane vamwe vamwe panext pedu ipapo vatobuda pane vatori panext peshop yamadzikatire vakatobuda zvichiita sei zvichiitika saka nhasi patauya nguva si ndomatikira zvakaita vachibva vangotiza vese usiku iwo wakaita wakatiza vachibva waswera Vamazikatiri vanzi vakazosvika kumba kwavo masikati acho. Mudzimai wangu yakazoperekedzwa natete wangu natete wacho rechimangwana racho mafufu. Tete wacho achibva wafona muripi bamnini. Ndaenda ndamboenda kwandiri kuenda kunotsvaga tsvaga zvandiri kutsvaga. Vanzi ati kwamba pei taita sei takumeka. Ndikati ah uona right. Ndibva ndasvika ndisvika ndaona wane chi waya mudzimai wangu. Tete wotaura ah bamnini kutaura vachenda kwenyu makataura ndozvakaitika. Ndichiti kana mainini wauya moita sei mouya nawo ndaita sei ndauya nawo ndiwo ipapa ndikati ayo maita sei magona ini handina dambudziko rechi mudzimai wangu chanyatsozoona vacho kuti yakamira sei saka panguva imwe chete mudzimai wangu ndopakabva apindura zvikanzi ah, inini pana pandiri kugara ndauya kuzoita sei kuzotora hembe ndikati hamukwanisi kutora hembe munotora hembe tanetsana pakudii tangotaura taura natete wacho paya paya inini vandakufunza kuti aita sei tanzwanana Ah, inge risani manje makuseni vandamuka futi chiya kumuka saka ndatowasiya pamba ikatota mozodai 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 zvanzi alright ndichingosvika kuno ndofunga kuma past 10 ndindofunga yafona ah mama baba mama wacho sei wari kurongedza wari kurongedza zvinhu zvese oh wakuda timira nditese ndidzore ndizvo chakamira sei ndisho pandakazobva kuno kusvika kumba ndakasangana mukadzi arongedza aenda ndomafambiro azvakaita. Right. Mudzimai wako totenda Unoona ungani? One. Novarora. Ya, zvine zvandakaita ndichibva ndambomiswa natezvara. Ndine zvatakamboita vandambomiswa nanatezvara. Saka hauna kuroora? Ndisati. Pandakada kuti nditange kuroora ndaendesa tsvakirai kuno ndopandakambombomiswa nanatezvara. Mune nguva yakadini muchigara mese? 2009 kusvika izvozvo. Zvese apa usingaroori? Unenge wakandimisa. Wakanga wakumisirei? Handizivi. Pana tezvara asingadi kuroorerwa. Mwana atoenda kumurume unenge wakutotarisira pfuma chaiko. Unenge wakutotarisira pfuma. Uye hatisi kuti wangangoti bedzi chimbomira hako asingatauri chikonzero. Kana vachimisa ka vanotaura kuti chimbomira pane chikonzero Vairamba chakati. kutambira pfuma. Zvakaita pekutanga. Because kana vairamba kutambira pfuma chikonzero chine vanenge vachiziva kuti mwana wavo ihure. Pekutanga vandakaendesa zvakadai ku samukuru akabva atodzoka naye akabva yarambwa. Vairambira chikonzero chei? Handizivi. Because ukaona munhu vabereki vachiramba kutambira mari vanenge vachiziva kuti mwana wavo ihure. Kana kuti haaroorwi. Haaroorwi. Zvawakagadzira kwaari. Kwaari. Mukadzi wechikwambo. Kana mukadzi wechikwambo. Muroora patotanga nyaya. Apo wabva wangu kungopopotana iyo nguva iyoyo wabatana kudaro atobva atorongedza futi kuti ndakuenda. Saka iwe wodya mombe 4 iwe usina kuroora wochindoroora nemombe 4 dzawapuwa mukadzi anenge ari wani. Zvazvikazoita mambo wangu akazoita futi kutaura futi tsvakirai kuno ichibva yatambirwa muna namachi Gore rimwe. Gore rimwe. Saka pane ndiri kutoprepeya kuti ndikangopedza zvandiri kuita izvi zvekutengesa tengesa zvirimwa zvangu mandano. Vari kuroora hausati waroora. Svika waroora. Panoitwa sei? 2009 patirembei. Wakabvunza here kuti ngei kutuma munyaya kuti ngei vari kuramba kutambira deo? Mune hama dzacho here dzemukadzi? Ndiani titaurei kuti ngei yanga musingatambiri iyo pfuma yake mukwambo wenyu? Ani wacho? Nditete. Nditete wake. Unonzani? Sofia Nyamburi. Sofia Nyapingidza. Taurai makasimudza izwi. Pamusoro idare. Madzishe nemadzisabhuku. Mambo chete. Namambo. Nyaya iripo baba munini wakanga wabvisa $20. Wazondiudza inini wakati ah tete tezvara wakaramba chii mari. Ndikati mari yacho imari. Zvikanzi mari yacho i$20. Inobva ndaenda kuhanzvadzi yangu. Baba wake namai vake wakashaya. Pandaenda kuhanzvadzi yangu ndikati ah ko sekuru murunzi makaramba mari yababa waDivine. Sei makairamba? Wakati tete ini ndakaona kuti mangwana ndinomuka ndafa. $20 iyoyo kune vamwe vakomana vari kumarundi. Ndingakwidzire here vanhu chi $20? Tinosheyana sei? Ini ndikamuka ndafa mangwana. Hapana anozoziva kuti baba waDivine wakabvisa chi mari. Saka tinenge tichida kuti kamari kauya ikaka tosheyana tese semhuri todya. Saka pandadzokera kuna bamnini ndibva ndavaudza. Zvikanzi naivo ah ini ndaifungidzira kuti pamwe vachadini vachandibvunza. Ndikati ah vanokubvunzai sei imimi ndimi munotoisa effort yekuti muite sei mupiwe mubhadhare pfuma. Saka ndisingazivi hangu kuti munamati pacho wakabvisa iri mari hameno kana vainayo list yacho vanogona kungoburitsa. Tinobvunza kuti chikonzero ngei zvirunzi hanzi mairamba kutambira mari yepfuma. Ivo vaiti hanzi mari yacho ishoma. Vakomana vacho vakawanda hawana kuramba wakati dai awedzera $20 $20 dai awedzera kuti tikwidze vanhu vokumarondera. Kuita mari inotaridzwa kuti munhu anoratidza Kubuya chinhu chake. Kaachangamira. Ava vanhu dai ari kungoudza dare kuti ndaingogara nemukadzi. Semagariro tiri kungoianewe tiri kutora mumabhawa. Because apa hapana murume nemukadzi. Haana kuroora. Chinonzi kugona mukadzi wangu unge wakaroora. Saka pamwe uyu murume akaonekwa kuita zvinhu zvake uyu akatofungawo kuti ah, sezvo munhu asina kuroorwa pamwe ndingatozoroora hangu. Pamwe wakuda kutobhururutsa hake shiri mumwe munhu akutoda kuroora. Hapana roora baba changamire. Mapoto aibikwa. Mapoto aibikwa. 15 years. Mapoto haana time. I mean 15 years anogara nemwana wemunhu asina kutora, asina kumboroora kana kudii. Muriona varume kuti zvinoshayisa chiremerera mudzimba zvekugara nevana vevanhu musingandobvisiri pfuma kuti unge uchi like izvozvi izvi akuda mombe 4 but tezvara wake haana chaadi nekuti mutemo wemuZimbabwe wachinja iye zvino izvi. New Marriage Act yakagazetwa yaamutemo mutsva vaakutaura ivo pamusoro pekuti pasina roora ende muri mapoto ndezvekuti pamunongorambana anoenda kwake anoenda kwake chamunoita kusheyana chii property yamakaita. Hauna right yekuclaima kuti uzenge uchibhadharwa nechikomba chaadi chawachisangana naye nekuti unenge usina chii kuroora. Handiti dai baba akaroora akabvisa then anenge aine right nekuti ndakaendesa mombe 10 mukadzi wangu andihurira murume ahurowo naye aiwa ngaandirifandewo pamombe 10 dzandakaendesa kuti anakirwewo kwemazuva akati saka nini munondipota handiri kunakirwa tese kuita kuti roora rangu randakabvisa pane mombe 10 tione kuti aiwa iwe ubvisawo 4 iyi ndosarawo ka 6 izvi todii handiti. But kana pasina kuroora manje aya anonzi mapoto. Mapoto haasi remutaundi chete. Ndosaka muri kuona madzimambo takanzi taakuitisa michato. Iyezvezvi kwaane michato hakuchisina roora raakunzi raoptional. Asi kwaane marriage certificate yekuti unofanira kunge uine marriage certificate yaunozoti uyu mukadzi wangu nekuti takabvumirana kuti tadii taroorana. Asi zvemuchato wemarriage certificate hausimbaradzwi kana usina kudii kundoroora. Saka tipabate ipa Kana mambo zvakureva kuti se new marriage act yavapo, zvoreva kutoti vatotanga new marriage act. Kutanga kwavo ngekutoti aakuitawo vake 7 8 kana kuti ndiye umwe 1 waanaye. Zvakureva kutoti akutotorawo boyfriend yakewo zviri pamutemo, zvaapamutemo kuti atore maboyfriend 4 5 6 7, especially pasina kana pasina bepa. Saka pasina bepa haurambidzi kuti unonzi muri kuita cohabitate. Iwe unoendawo, mukadzi achiendawo, cohabitation mapoto amuri kudii, amuri kupinda. Right, tomboenda edu timbonzwe nyaya, titaurire iwe George. Ndisimudze izwi. Mudzimai akasvika kushopu kwangu achitaura dambudziko rake. Mudzimai uyu ndakashanda naye ndichiitawo zvekurima fodya. Aiuya kumba kwangu achityorawo fodya dzamara ndizosungawo madhuku, achiuya achikumbirawo kubatsirwa, ndichita itai basa, wachiita basa. Saka akasvika achitaura naye kuti, "Ah, mwana wangu arwara, amadzikatire, mungandibatsire here nemari?" Tiri pakutaura ikoko ndopandakasvikirwa nababa achiti kuti mudzimai wangu. Saka handina kuzokwanisa kuti nditsanangure kana kutaura chakanga chacha kuti mukati meshopu imomo. Ndikarohwa nebhodhoro pamusoro mangu ndikati, "Ah, no, hazvina kushata." Vandakubuda ndavhara shopu yangu pandaina. Asi Edison akutaura iye kuti akasvika kumba kuma10 manheru. Ini shopu ndinovhara na8 o'clock and panguva iyoyo ndaitobva kushop ndiri ku Asvika mana 10 manheru, akabvunza vana, vana vakati masimuka kuma6. Adaro akateera kwavanga vanzi vaendesa mapiritsi, vakasvika vanhu varara. Kwauchinzwa muri muri kutaura nyaya yamuda kuedza kutaura panapa, zviri proper here izvozvo? Apa tadza kutoenda kuma11, if not 12. Ndisingazivi hangu panguva dzakabva kumba kwavo, asi pakusvika kwawakaita kushopu kwangu ndikuti kuziva. Zvatiri kutaura kuti ah, nyaya nayo, nyaya nayo kuti aitasva mukadzi wemunhu, asi paita kuti mukadzi wemunhu papi ndo patiri kushaya, nekuti kuti aripirwe mumwe four anoripirwa ndiye abereka here musikana uyu? Haasi, haasi muchii, haasiri mwana wake nekuti iye haana kunge akadii. Ndada kumbonzwa iwewe, pakugara kwaita nemudzimai wako, wana vemunawo wavangani pa15 years? Nehwani akura zvakadii? Ndiri kubvunzira ipapapo chanai, ndiri kupabvunzira kuti nokuti pari kuratidza kuti muchato wacho hausi kuda kunyatsobata baba. Toona kuti ko mwana uyo anenge achizoitwa sei, tichitaura nyaya tiri kuziva futi zvemwana kuti anozoita. Mwana anoenda kuiresponsibility yababa namai. Pakurambana kwevanhu, mwana anochengetwa, anoenda kumaintenance, ndokunge vasingawirirani kuti wadii wachengete wese vari vari vanhu vairi, ndo panozoenda maintenance. Dare ratiinaro ndere dare rekuti uyu ari kuda kuekwa anonzani Edison ari kuda kuripirwa mombe 4 nemukadzi wake. Pekuripira changamira hapasiri kuita nekuti haana kuroora. Ndopatinoda kuti tijekese kwaari kuti unoripirwa mombe 4 nechikonzero chei iye asiri mukadzi wako? Nekuti iwe hauna kuroora. Vanhu kana matizisana chinotanga handi chinotanga itsvakirai kuno tinodena matezvara wakabva waitanga nekuti imbomira. Ndo chikonzero chatinoti ukatoona iwewe wanzi chimbomira kuroora ya red flag. Pachirungu vanoti ndo red flag, kuti unobvunza wega kuti chii chavari kurambira kuti ndiroore mukadzi uyu mwana wavo. Ndo patapo mareasons kuti one vanenge vachiziva kuti ihure, unozodzokawo kuti unoda pfuma yako, zvinozotinetsa. Two, chinenge anenge vachiziva kuti mwana wavo mwana wechikwambo chavo chemumusha mavo. Pane chitatu yataurwa reason ani Ivo pachezvavo wanatezvara wacho wapa ndanzwa chikonzero chekunzi Hausi ainge serious. Ainge ari kuuya ne20 dollars. Wakanga usiri mukwasha wotoziva vanhu two vanotodaidzana vemusha kuti uyai muone mwana akuroorwa, wodaidzana kudaro nevamwe vari kubva Bhuruwayo nevamwe vari kubva kupi, osvika wopuwa 20 dollars. It doesn't make sense. Ndo chikonzero chavanoona kuti ah, mukwasha wedu uyu haasiri serious, zvaanoita nemwana wedu hazvisiri serious. Tine tiri kutopinza mwana wedu mumatambudziko. Chekupedzisira ndechekuti vanokwanisa kunge vachitya kuti uri violent, mwana wedu tatozomupinza muna satani, muna saisiriwo. Ndo mareasons four anoita kuti vanatezvara vasatambire mari yemukwasha. Pamusoro. Ndikunzwa songe vanatezvara vanyoresa summon rekuti vada pfuma yavo kuna Nelson. Ichada kupinda svondo rinopera musi wa 24. Vakuda pfuma yekwana kuneyo kuna Edson. Ngotauri zvavo kuti anenge ane mombe four, watotora mombe four idzo. Atora mombe four, saka ndakudawo mombe four iyo. Ende apa hapana ipfuma inograndwa nechi, nekuti pfuma hunge vanhu vawirirana, dare rizozogrande. Otherwise chavangatoclaime kana izvozvi izvi vane right yekuclaima matyorwa, nekuti akagara naye wakaita chii? For 15 years. For 15 years. Kana yapfuma wakuda kuti wazodii, wazowege ugara pasi. Hatisi kuti isusu vanhu varambane, but tiri kutaura maprinciples ekuti kuti uyu atambire mombe four ndiye akutorodza mwana asiri wake, nekuti anenge akutondotora mari kune murume waari naye sababa wechii, wemunhu. Asi dai anga akaroora, anenge aine kodzero yekuti chii, chikomba chauya mudanga mangu, handiwapanzwisisa. Pfuma ayo, pfuma haiclaimwi mazuva anaya. Pfuma yakanzi neNew Marriage Act inotaura iyo kuti pfuma munotogara mowirirana, mawirirana ndopekuti kana asina kuzozadzikisa wochindoclaima, but panotanga kuwirirana. Pasina izvozvo, pachivanhu chedu tine matyorwa kana kuti madamages, ndoyekuti kana paitiswa mwana, mwana wawaitiswa vanoenda kundoclaima madamages, ndiye asina wirirana. Amir, ndinobvunza for interest sake, ndoda kubvunza kuna unonzi ane zita maiya? Kila Nyampinga. Alright, ndataura. Ndoda kubvunza mibvunzo miviri chete. One, mune vamwe vana here kunze kwaEdison wenyu? Mune vangani? Ne three. Mwana wenyu wamakaita naEdison akuita grade one? Akuita grade one. Ndakaita miscarriage, ndakatanga miscarriage 2024. Ndaita futi miscarriage 2016, 2014. Ndaita miscarriage. Zvaziva kuti kuti muite mwana ari grade 1 imane 15 years muri mese and kumasure kwenyu kwakamirira sei kana saka muna mwana 3 vanotogara kumba kwenyu. Two anogara kona baba wavo, one anogara nehanzvadzi. Mugari navo muna Edison? Andigari nawo. Right, kuti tichipedze, iwe Edison unoda mukadzi wako here? Iwe iyo unoda Nekupimidza. Unoda murume wako here? Handichada izvo. Mama. Mama. Matidzoka ndinonzwa. Handichada mama. Ngei usingachadi? Saka dare tinoona kuti Edison haukwanisi kuti uclaime mombe idzo dzauri kuclaima nekuti haasiri mukadzi wako. Makange muchiita mapoto and pamapoto ndezvekuti the next ndeyekuti munotongosheyana zvinhu zvenyu zvamakashanda mese nemukadzi wawaita cohabitate. Ndo mutemo wako mutsva. Mosheyana, iwe wotora zvako, mogowana mogowana zvawakasenza iwewe. Uye mazuva anaya zviri kunzi varume muchi kana mukandotenga motikari wochibva waiisa muzita mako, wotaura kuti ndini ndakaitenga nemari yandaisenza patanga ndiri kuita cohabitate, so that pamunorambana haiclaim. Mukadziwo ukandotenga chawatenga woisa muzita mako, so that mitemo yacho yachinja and ndo hazvisiri zvekare zviya izvi. Nekuti tikati timuti ngaabhadhare, iyo inongoenda mberi, inongondofa, zvonzi ko mambo wakatonga sei? Mitemo iyi yako yekuti aya mutemo wecohabitation, saka akabhadharirwa, it means akutengesa uyu asiri mwana wake. Muruzvona? Saka hazviiti. Saka tinodismisa nyaya iyi pasina makosi. Iwewe waita zvawaisvira mukadzi akanga ari girlfriend yemunhu. Hapana, evidence is very overwhelming, but hapana maitiro atingakuzviite kuti udi umuripire nekuti iye akanga asina chii kuroora. Saka tosimuka kutenda. Lero ndinobvunza mambo wangu. Ndanzwa muri kuti munogowana zvinhu. Izvo ndo zvazvinoita pacohabitation. Kusunga kwakaita mukadzi uyo achinongedza ndisipo. Ane zvamwe zvaakatotora already, akandisiya ndisina kana pekutangira. Apa ndini ndasara ndine mwana. Moisa manje togowanisa zvinhu kuti mundi musheyane zvamakashanda mese, muende muine maequal. Okay, wanga wauya nazvo, saka tombokueka iro ichiita dare repiri ramunobhadharira kuti tiripinde. Iri tapedza iri, iro rarimwe dare rekushayanisa zvinhu. Saka mobuda monyora, iwe wonyora zvako, wonyora zvako, mouya tokupai nguva. Vanongobhadhara mari yekueka, then todii, toita summon racho, yoita nyaya iri.